Masquerade say Himalay Zimbabwe, welcome to our channel, Zim Confessions and Deep Secrets. Kana kari kutanga kukuya panini channel. Please don't forget to subscribe. Kana uchingua garoga subscriber. Don't forget to comment and share this video. Nasimure Zimbabwe tawigira inyaya budit kwa. Na Julius Malema, avataura, wachi, wakanangana na Ramaphosa, wachiti Ramaphosa, warukanganisa, pakusataura, na President Emerson Mnangagwa, pamsoro, matongero, warukita Zimbabwe, wakataura ya wachiti, wa President Mnangagwa, warufana kutonga, kita kutivano wa fare, mwe Zimbabwe, nzima Zimbabwe, nzi harura za kuti, they are frustrated, wezo ya batu na mainfie, kuzikanzi masaindi za kare, kuya kwa warukita kuzoka South Africa, kuradza oti kunyika kwavo, hakuna umira mushi, kuzikanzi wa Ramaphosa, so kudaro, wanafanda kutaura, na wa Mnangagwa, mwe Zimbabwe, kutuwa improve, pa ma conditions ya Zimbabwe nzo ya Zimbabwe vatawara zakare vakanangana ni ma regional bodies anosanganisira African Union ne SADC vakati the way ya vakaendela nayo nyaya ma elections ya Zimbabwe yanga isiri fair pinzi SADC ni AU zvakaratidza kuti ma leaders acho vanhu vanozivana ende vanoshanda vese zvinzi vaifanira kunge vakaendla nyaya ma elections zviri free and fair mure Zimbabwe havasi kutanga wa Julius Malema president of opposition ku Namibia vakataurawo zvakare vachi blaster SADC on ma yenlero hayakaita ma elections muZimbabwe mure Zimbabwe mimi munoona sei nyaya yaburitswa na wa Julius Malema kuti wa Ramaphosa zvinoita here kuti vaite ma talks na wa Mnangagwa on mararamiro harikuita ma Zimbabwe nzimure Zimbabwe ndo nyaya takwigira muzvara nhasi tiudzei zvamurikufunga pamusoro penyaya yataurwa na Malema kuti wa Ramaphosa varifanira kutaura na wa Mnangagwa kuti va improve ma living conditions ya muZimbabwe ndo nyaya takwigira tiudzei zvamurikufunga pamusoro penyaya iyi mu comment section.